Welcome to Gazaland. Gaza, Gaza, Gaza. Gaza. Asungwa ngagare padaza. Padaza. Gaza, Gaza, Gaza. Gaza. Asungwa ngagare padaza. Padaza. Mutemo wachorwa doketa kunyora. Aiwa kuna kutonyora. Tiri corruption mu government. Welcome to Gazaland. Gaza, Gaza, Gaza. Madam, go not to chicken. Atotanga. Serious, manje mari ndonanga mafarira. Inozana ngondiita so. Recipe chimwe chete wani sajeni. Maya mayo. Lokora mawari straight aya. Ari straight aya. Anyway, today is your lucky day. Wasangana nemunhu anofarira kubatsira vanhu vanotamba. So just take it. Takangofanana wani sajeni. Mayoyo, muri mupurisa here muri takafanana. Chitora itu wacho. Kati ndotora nechikwereti. Chikwereti sei futi sajeni. Mayoyo, inakaudzwa kuti ndinyoreze bhedhi ita wani. Sajeni, ndo pane mari yerenti papa. Mari yayoyo yeschool fees. Zvara kumbawo. Mayoyo, asi ukanganwa kuti mari yemapurisa anopinda musi wa14. Nasi ni 15. Zauro zvazvokuitika. Sajeni batarai mara mana. Ngokupa mari yako. Mayoyo yani madonuts. Ni hao. Ni hao, zamala akatosha chena. Ashi. Mchatinye. Nditengere donut screwdriver. Gaza. Mayoyo havana kana change ma US dollars. Ngatenda mutengera mese. Ndatenga hope. Mayas. Hapana panikaramba nemari yamayoyo. We as police officers, we are there to protect people, not to harm. So mari yavo ndovapa next week. Kungoti pane zvidiki chete zvazvichiitika. Mari yavo ndovapa. Kochivaisira pafonish. Isapa 0775. Foni yangu yakafa isikubake. Screwdriver. Ndane 3 years nchisenza pana screwdriver. Abhadhare chinhu. Kunyepa kwega ende ukatonzwa achitanga sentence achiti zvamanje wotoziva kuti ari kunyepa. Tamai manje munzwa. Musakate mari ndopai. Sajeni, pewa mari yangu. Details, Keron. Right. Up, ndopa unongochishandira. Imi munoshanda muri 4. Naika. Kana inini sometimes ninge nichimbodaro ndiri uko sezvo ndichishandira kwakawanda. Asi kana ndisipo iwo unoripota kuna uyu anza Tyson Million. Yes, sir. Takazunza kutraining iso. Good. Right. Uyu anonzi ningu anza niko uyu ningi anonzi uyu Timothy Scrooge. Aiyo kwana iwe. Iwo kana ukanditarise utondoona kunge ndatochembera zvokunyama zvokuchembera zvokuti ndinobva ndakanganwa zita. Usadaro farai. Wazvinzwa? Yes, ma'am. Good morning, Madam Bebe. Guys, come on. Madam Bebe kuti ase guys ngatingoshandise mastep up tiri pabasa. Wamuka sei yako chiedza? Wamuka ngongo college. Aenda kupi ningi uyu. Madam, Chef Tyson waenda kucourt kunosiya matokesi. How do I describe Madam Bebe? Inangu ndoona samama vangu, but I think kumwe kwakukura because vanomboya vakafara, vomboya vane ma-attitudes plus kakukanganwa. Mood yavo inongochinja so. But you know, most of the time vari right avo, like, I think munhu ari bore. Ngoti chete maybe age, kana basa racho, nezvavanoona every day. But yeah, munhu ari right. Saka mudhara kwaitofana regi kewo. Ndozvandakangoudzwa ndichikura. Comrade, what's your take issue of corruption? Isusu semapurisa ka panyaya dzecorruption we have zero tolerance. I can see ndiwewe as issue. Ndisuwaiwaiwa ndi. Munonosvika comrade, for your own information. Zvekutraining ngazviperere kutraining. Pano paGazaland panosungwa munhu asina mari.
kuzinzwa muri kuti chiko naisa chii food for thought. kungoti takaudzwa zvedu patana tiri kutraining kuti tichasangana nevanhu vakaita sana sergeant screwdriver. Manje as for me kana ndaapanapa corruption yapera. I won't let that happen under my watch. Ndenchitoripota kuna comrade Tyson Million. Chiedza msainiroka madhokedzai. Ndiwe wati chiedza. Chiedza. Iwe mwana unorwara nepfungwa. Iwe ndati uri murwari wepfungwa here iwe. Ha? Saka unotiti chiedza. Zera rangu rine iri unotiti chiedza ndine zera newe. Aiwa ndati ndine zera newe here iwe. Imbonitaurirai vanhu vari muno imini. What's wrong with today's kids? Munoti ndifonera vachihuri ndoti vachihuri uyai muone zvandiri kuitwa nevana venyu. Ha? Uri kundidheerera uri kuita sei? Kana ukanditarisa uri kuona kunge inini ndiri munhu anodheerereka. Ndinodheerereka here inini? Ndichiri kudheerereka here? Ndinonzi ndatodheerereka. Ndatodheerereka. Chii problem yako? Kundidheerera here? Usandiitire mashura munomo wazvinzwa? Usandiitire mashura. Nikikoleta ndipetwa nemapepa acho ndisoti. Colette, izvi handizvo izvi. Unofanira kungengeka naye. Iyi maso yatondinisa. Ichakorera. Nangwa ndaujaira masystem epanapa. Ameno angori weird so. Pamwe ndichajaira with the time. I think chinoita kuti Gazaland Police Station, even one of the best police stations muno muZimbabwe, is our ability to solve corruption, to treat vabereki with respect nedignity yavano. Treat vabereki. Okay. Then, this is my wife. Dear Henrietta Schweier Band. She puts her chocolate. Special skills, boxing and karate. Though this is my favorite person pano pa Gazaland Police Station. Kanokia manje. Musakaone kupfupika kudai. Vaimudaka ku presidential guard. Andifonera kati ayo ndikuda musikana ndakati ndakaigaya ndakati mwana wangu inini oswera achiita bachimutututu maya CCC koleta chipo chuma. It's CCT chef. Chuma wacho ana T. It's chuma, not chuma. Then joya panapa. Ito screwdriver. Aya no madhara ecorruption manje bana ichi ndangoshidira face yachitase achinana achinoketa screwdriver mfana wewe. Then ukoko tinetina bemba ndara bemba one bemba avana yawo zvawo 4 E's 4 D's bongo join police ndomufarira manje ndara ari slow. Then uyu manje uyanonzi chef uyanonzi sisi chiko ne wakandinyatsisa pavane ndomuziva manje. Tyson Million munhu wewe kuti haadi kunzi azive chese. Anda kunzi Mr. Know It All panapa. Haasati ambosangana kana naPeter Tosh asi nhasi anga achida kutonga nomuziva kunyepa chete nharo dzega dzega.
ndozvaanoita mufungi. Uyu manje uyanonzi Chef, my name is Wakuti ndisingakuziveni. Uyu anonzi Pinas. Aiwa. My name is Peter Tosh, Chef. Peter Tosh. Exactly. Peter Tosh. No, man, no cry. Chef, here akaenda ndi Bob Marley. Asi Peter Tosh. So, comrade, chivaudza iri pachitupa charichero manje. Iroro ndoriripo iroro Peter Tosh iroro pachitupa. Sorry guys, paipe ndazongoseko zvangu but panapo paGazaland. Toita chaizvo. Okay, nyemdora yange. Okay. Okay, mdora kurowana. Okay. Alright. Peter. Yes. Ungochiti chii paipa? Ndiri kuti nini zvinhu zviri kuitika mustation munomuka. Hazvisi kufamba zvakanaka chef. Nekuti izvi ndo zvaitika muzuva ranhasi. Na 9:25 am screwdriver apiwa mari yekuti asasunge munhu. Yeka wakugona kaskilfu ndo zvinoitwa kaizvo. Ufana kwachimboita sekumanga zvese. Hakuna mani. Then 10:33 Koleta adonedza kapu ndobva atotanga kutoshedzera zvake kuti hazvina basa izvo ndezvegovernment zvinhu izvi. Then na 15:45.55 seconds screwdriver anga achitotambisa zvake magetsi achimaswitcha off and on and off. Aenda adzoka magetsi aenda adzoka magetsi aenda chiko uboigana niko apa anga achitotaura zvake zvaanoda achitaura kuti zoni kana mchida kundiripotera dai munomadedza mapurisa auye kuzondisunga pano iwayo zvinoita izvozvo. Pane handisaiza mana ungangojambe protocol kangonoripota kuti madam musina kupfuurana kwandiri. After say component, whatever happens in Lagos stays in Lagos, man. It's Las Vegas, Chief. Whatever happens in Las Vegas stays in Las Vegas. Then uyu mudhara wedu wetypewriting uyu mudhara Bemba. Mvanhane dzungu ndozvinonetsera marecruits iwayo achatikanganisira basa panapa zvatoshata. Isusu tiri jedhamba kuti tinoda kuita zvinhu zvese. Handiti kana iwo mubatirwa ari kuitwa vanhu papolice station panapa haina handisi kufara nawo inini. Tinenge tichitotukwa kunze uko. Saka naimi mese mazoronga kuti ari kuenda kumarobho zinocontrol traffic ndeni. Madam, iyo ndo ndiwari Tyson. Tyson ndambokuti chi? Ndakuti ndakuita sei? Ndambochitonge dhumuka uchidaro kutaura zvinhu zvausingaiti. Ningirikira yapo. Itaika. Ronga nayi mondiudza kuti ndiani ari kuenda ndoda kuti zvikurumidze kuita. Ndipo pamunonetsera vanhu vari munemi. Vanhu vese vari muno maita kunge madhumuka ndozvamonetsera kana macho. Gaza. Whoa, komukendo. Uye office kwangu. Kwa kononoke leo. Handinogona chef. Saka wadi kunoka. Iwewe ka. Uchatinetsewo. Ndakuona kubva kudhara. Tombo kudzosera training. Aiwa chef. Ndofonere Aiwa. Ongori mshagashi. Aiwa. Aiwa nditorire. Ndofuna ndofona. Sorry chef. Wewe. Sorry chef. This should be the last time. Yes chef. Ko Bemba.
neeji yako ndaro uyaka neeji yakazvenderani man. Come in. Right. Pamuri apa pane one way unofanira kuma robots. Actually, anonzi my traffic lights, chef. Okay. Yes. My traffic lights acho. Yes. Saka reka tinoita zvatinoita. Anenge anhonga zita rake uyu ndiye ari kuenda kuma robots. Right. Peter totanga newe. Yes, chef. Kuzwa panenge pakanzi Peter Toshwani. Okay. Kana Peter Toshwani ndiwakwenda. Pedza na 9. Welcome to Gazaland Police Station mdara. Tinokugamuchirai. Mfana yoyeka ane dzungu. Saka tamuriwa pana pa inonzi welcome to Gazaland Police Station. I know how to deal with such people. Maybe achajaira with time. Mutemo wachkorwa sakavurai dhoketi. Aiwa ofisa muzamboita chioko mupoketi. Mutemo wachkorwa dhoketa kunyora. Aiwa kuna kutonyora. Tiri corruption mugovernment.